Shuri upasi. Rako. Ere gari manje. Iri. Shegetse ndinogatsira musikana. Gari manje. Uyanga tufana kwenda. Ubaenda. Shuri Ndogona kuenda upasi. naye ndotsoka. Apa mwepo ndo mwangu titsvakira chikafu. Uzoti mama. Sisu Ngedza ndende ndenda someone. Chinda. Someone motitsvakira chikafu chiri ku park station. Backstation. Sorry. Thank God because I still remember that. Where you guys, where you do go change so that you guys can see everyone who's here. And it's everyone who is here. Right. We are, how many are we right now? Tabibangani. I yet to go back. Unless there is a. But we are just going to put in my comments. And this, if I'm using another phone. I still got to go back flat. We are not going to. Can share. That could be better. We are not. Ah! Karipasi. Paspe. Karipasi like karika. Deep out. Kekuti nenge yagara kadayo. Deep out. Right. Okay, guys. The guy to look at chistendi chakati dzikirei pasi kana kuti I put the stand uko and uko but my comments need to share my phone. Look, all right, let me miss up the phone. Hi Istanbul and the admins, how are you? Let me put it down there. Let me put it down there. Okay. Okay. Can you see us, guys? Okay. Oh, I put it down there. I think so. All right. Apa so this speaker era. Guys, confirm. Murukunya saona zvakanaka here. Murukunya saona zvakanaka here, guys. Can you see us nicely? Can you see us nicely? Speaking Oh. Speak. Can you hear us well, guys? Thank you, Tsitsi. Thank you very much. We want to have a discussion today.
Can you confirm, guys, if you can hear me clearly? Please confirm. If you can hear me clearly, oh, you want to say you want to test this one? Yes. You put the S blocks. I didn't. I don't know why I didn't. Blocks. Okay. Are you sure? She's gonna buy it. Are you sure? But you enjoy it. Yeah. S blocks. I think And it's the loud same and clear. thing. Only Kutia. Because I yeah. think it's strong. Well, do Could it strong? you think so? I didn't put ice, but No, put ice and see. I know, but I still stick to my. Right. I'm not edging anyone, guys, as for now. Tinoisa mapotero wawaisu anniversary tinoisa chimadoro every time one. Ameno wow, isu tinoisa chimwesu. Right. Ice blocks stupid. Oh, sorry. So ndichangishandisa iwe phone, guys, kuti ndione ma comments enyu. I'm just gonna be using another phone ndipei mute so that ndikwanise kushandisa ndikwanise kuona ma comments enyu ese. Ndakutoita sana. Ndanaisa. Oh, okay. I think it's both. Tola ichisa chia uko Luis. Chia one more. Wakubaya. Oba Bob, let's see you. Oh, sweet. Where is she going? Come here. I didn't like her. She doesn't Clara, say much. Anzina, Rofin, Robert. Clara, how are you? I love you. Hi, Sister Rofin. Baba, you from Baboma. Very well, thank you. Whoa. Okay. Bye-bye. And then someone else. Okay, over whatever video, I will right. So Jamila Louise, where is she? Okay, guys. So Panas, guys, we are going to do something. That is to discuss issues and it. Real life. We always talk about real life issues, guys. Issues that we talk about that are happening in our day-to-day lives. Musuno, I was talking about Hamadza Baba. And Hamadza Baba, guys, are the worst people ever. And because my story, my brothers it's nothing personal, and but it's really so yeah, with me here is my guru Nika, my Jeremiah, and it's my guru Nika, my Jeremiah, and then again we have Louise Albagon to the racket, a red label, right. So it's something that she tower and my guru Nika Mascat, because I really wanted to understand here. You know me now. And all right, what I took to the sound. What I actually couldn't walk. I just couldn't be mirrors. Oh, I have a Baba Mambo Mira in a Sichukuma. A Sichukuma. Saka, I really wanted to get to know my Jeremiah. So I was speaking to Elisha and I want to my Jeremiah. Tell me about yourself. Okay, let me ask you a question, guys. How many of you in the comment section wants to know about who actually is my Jeremiah Kutindian? Not personal life here, no. Okay, we are not talking about Jeremiah Sofa, guys. And we are talking about Zedunyaya. And so, how many of you guys wants to know about my Jeremiah?
vangani vane shungu because ini mondiziva ndikasvika pamunhu ndinoda kunyaza kuhwisisa guys. So I asked it and I found out a lot of stuff yekuti ndati okay, how many of you wants to know? Hanzi inini uyaisa inini uyasimudza maoko hanzi nyaya yemasifanzi bata ndaona comment yako hanzi Louisa ndaona comment yako that was not cool. Okay, I don't know. Kwai sisimeli jani sanomwa inga ndorega kumauta damuromo nayo So guys, we are just discussing, we're having a podcast. But our podcast is going to be different because it's live. And it's live. I see pre-recorded, TV live. So it's kind of like a podcast. We'll be talking. Okay, so my Jeremiah, if you look at the comments here, people, they say they want to know more about my Jeremiah. Hi guys, Magadi. I'm comfortable. It's just something I've never talked about. Are we not going to break the case? We are breaking everything. Yes. So we go ahead, we talk about it because we break the case. This is how we overcome our fears. This is how we overcome, yes. This is how we take back our power. Okay. This is how we get to have strength. Because guys, you keep on bottling to Mkati, you are not going anywhere. You break the case, you take hold of your life back. Yeah. Like you overcome. And we are not here to talk about myself, guys. Trust me on that one. We are not talking about myself. Upenyu Hanzi, Teresa, do you really know me? Do you really know me? If you know me, you should know kuti atikuti waranyaze masofa pano. 1, 2, pana papa I page robatirwa vanhu rakabatirwa vanhu vamwe atakatokangana kuti vakaendera tisikatomboteverei kana mutsvaga. Hatozivi takakobatsira vakatodarika. So we are not here to talk about us and to talk about the masofa or to talk about Bruno. We are not here to talk about Ishosho. You get what I'm saying? We are here to talk about Shatrikuda Taura, about my life in general, not about Jamuk Taura. Inini Murukuda drama, right? Rema sofa kuti I respond pa masofa. Anti Jema sofa anazo respondera ku page kwake. If she feels like she wants to respond, she will respond ku page kwao. Ani murukona. But right now we are here talking about life in general. Upenyu. Ndo watiri kutaura. We are not talking about nyadze kuma street kwamanga muri because isusu takachidhakwa isu. Tatitori zvodiwa titori uko tichozvarigwa. Saka zvekuma street zvo we are not interested. Yeah? And atinei nazvo. Ivo vanozivana kana achida kuzopindurana, she's free to do that ku page kwake. Right? Yes. So, my Jeremiah. People want to know my Jeremiah. My Jeremiah ndiani. My Jeremiah Mimi my Jeremiah makakura. Just give them a little bit of your background. Kuti my Jeremiah ndiani, chikadi, chikoro, you know. Just tell them. Yeah. Shumbre zari pano msakangama. She's there. Zati kwanzi yemasofa ndautaura pamuchimanikidza mirezo. Alright, Sismeli, ini zita rekuberekwa donzi Ashley Tatenda Masendeki. Ndakazvarirwa muHarare, ndakakurira muHarare. Ndakadzidza zvikoro zvakati one day. Ku primary yekutanga, I was still living with my parents. Taigara ku Zimforce. Baba wangu aishandira Zimforce. Mama wangu aishandira National Breweries. And then ndaidzidza Green Grove Primary School. Chigara ku Zimforce. And vabereki vangu pavakazoshayawo. Dad wangu akashaya muna 1997. In fact, let me not block it. Okay. Actually, let us stay here. I don't think I want to see. Don't bring those comments to her. Yeah, Musatadze ma comments antika
guys kune vamwe vanhu vasiri vepano vauya anditika can you please ignore her? I'll get hold of one admin abloke vanhu vasiri nesara kuti vave pano anditika because amuda kuya kuzotiudza pano zvokuti kwazodai kwazoitwa attention kwazodii. We are not here for that. To those who knows us, to those who followed function yedu chitanga, you should know kuti function iyi yaka-advertiswa ine gore ichi-advertiswa ine 1 year ichi-advertiswa function ichi kuti izoitwa nhasi. For her kuti azosvika pano, I didn't even know her, right? I didn't even know her, but through ordeal yakaitika zvakaitika rini izvozvo 4 months ago, 3 months, 4 months ago muna May, some of my fans here ndo vakati we want to buy here. 4 months ago your ticket was bought. 4 months ago your accommodation was paid as a way kumunyaradza zvakasangana nazvo, right? I did not pay a ticket for her. Akatengerwa my funds long time ago. Akaitwa GoFundMe long time ago, right? So udoka uya pano ushora zvinhu zvaunenge usingaziye, ushora kuti muri kukonza tension, why did she come there, and you don't know the story, you don't know pazvakaitika. We keep our lives, go back and check kuti akatengerwa ticket rini anditika. And moreover, she's an older person. Akane ticket take kudara. Haudzwe munhu kuti chinda wakadai kana zvakadai. So musada kucontrola vanhu mapage avo. You cannot control and bully me, especially me. Antika, you can never bully me. Antika, anonzi ama uyo, get away. Get away. Mai vanobva zvavabika. Ndindadaro. Because you don't know what you're talking about. You can't come here and you don't speak the sarang pasinga kwani. Anditika. Ibai pano. Musada kuya kugoda kukangasa vanhu pese mshitaura pano. Moda kungopinda pese. Pamunenge mchingopinda mchingotaura zvinhu zvisiri izvo. Right? I'm trying here kuti atidi kutaura nezve masofa, kutaura nezve chii. We don't want. Anditi. You keep on you imimi you know unozati hatisana mbona handizive so. Vanhu ava vanofarira unozati vanofarira kana maitita chitukwa. Ivava vanhu vanovatsvagira ma-enemies vanhu ivava. Let me tell you the truth here. Imimi vamwe venyu vanozvitiketi family tumadofo imimi. Munotsvagira feli ma-enemies imimi. And she's quiet. Ari kumba kwake. She hasn't spoken about anyone. Everybody celebrated naye achievement yake yakaita. And you are going to people. Muchienda kune vanhu muchinotsvaga ma-enemies imimi. Ndimi muri kuvengesa maititi imimi nevanhu. And muri kuvengesa maititi zvimwe zvinhu nyararai mudarika kana musingazivi. Andika what happened nyararai. And kana maititi vanozana naye ushu, kana vaine problem naye vanotaura naye. And azvidiwe. Let me be honest with you. Azvidini vanotaura navari tu. And haufokati rwisanisa iwewe inini namaititi iwewe. Never. Haufoka zviita izvo zvakazvigona. Ndinokana chikona naendekona naendega. Kwete comment section muri kuda kuva munotsvagira ma-enemies every time. Let it be. Muri vanhu vakaita sei kandi? Let it be. You need to grow up at some point. Siyai munhu ari kuita zvinhu zvake, life yake iri kufamba. She has rebuilt her life. Antika, she has rebuilt her life. You are now destroying. You want to take the brand. Muda kuti destroy her foot. You want her to go back. Kuti aite futi wokuti munhu wokutukana navanhu ma-street. Ndo zvamuri kutsvaga imimi. That's what you want. Ndo zvamuri kuda imimi. Manje sisi tinokuudza ichokwadi. Because ndo zvamuri kuita simangile no. Ndo munhu mumwe wenyu ndo zvataura. Ndiri kudaira. Anditika. So I will tell you the truth here. Andikuvanziri. Muri kutsvagira munhu akanyarara kuita zvinhu zvake. Anditika ma-enemies imimi. Siyana inoda kufamba muchingotsva pese pamasvika panapa mutikontrole pano. You can't control me. Because when kana ndikaenda ku-Cat Family ndinenge ndakadzikama. Ndinenge ndiri mu-comment section ndakadzikama. Hamuzouyi kumapage kwedu muchida kutityisa. Because tinokupindurai. Handitika. Siyai munhu she's in a happy mood today. She's happy, she's planning her life. You are going everywhere. Muchida kutukana nevanhu, muchida kutsvaga nyaya kuti come on, give the woman a rest.
Give her a rest, please. We all support Mighty. No support a Mighty Tese. And but apasi pese patinokwanisa kufamba tichingodenana nevanhu kuti tichingopindura pasingafanira kupindurwa. You feed on drama every day. Why? Vanopedzerana vega. Hazvinei nesi izvozvo. Naika. Right. And imberi my Jeremiah. Amusina guys. Unatsonzere guys. Nyashenge yabuda kanigrini tempers right. Amene kwangobva kungoya pana pakutara zvisingaenderani. Nai, unopinza Melano dai kana ndimo guys. Melano kwana papa. Melano kwanepi. Melano kwana papa. Kate family irimo mendoziva irimo. So ini wacho ndinototaura kuti titori iko titori masapota zimahombe. Uda kuzviuza zvokuita pano iyo. I don't even think it's real support. No, she's not a supporter. In most cases, she's not a supporter. Real Kate family hayinyori zvakadaro. Hayinyori zvakadai. Azviti. Munhu anenge achida kuti kutukisa. Yes. Yes. Yeah. But what was aumbofoka muona matama tachiya panozonyora zvakadai. She's real Kate family. You never see her achinyora zvinhu zvakadai some comment section. Never. Right. Actually, let's ignore this one. Yeah, anyway, guys, saka inini ndiri kukuudzai nezvelife yangu nekuti andisisiri ndiri munhu kana ndiri kuno as a person ndichirarama ndiri kumba kwangu, but I think I now need to accept the fact yekuti handisi munhu as well. Ndingoro comedian brand something chamunoona paTV. So sometimes it's possible kuti mupesanise zvinhu izvozvo mofunga kuti pamwe handisi munhu or hamino zvamune zvinenge zvichiitika, but I want to just share also my story because Sismeli understands kuti it may help and assist us kuti timboita break the chain of the toxicity family narcissism. Yes. Makurira takaita unerera tichi inini wabereki wangu akazofana dad wangu 97 mama wangu 98. But no, remember this story yatikutaura guys, it's something chamusina kunzwa. Remember pakambouya takambotaura about here achitudzwa about history, but there is a portion yasina kutaura yaataura nhasi tichingodiscussa zvedu yandati you know what, last week I was talking about this, yeah, ndikamupa yangu ndikati ndine same experience yandakaita naupenyu wangu yakafanana neiyi. How about we talk about it to the people, we break the case, because so many people I think they are going through this. yes, pane post yanachodza ndakanyora post yayo, you should go and see the comments papost yandakanyora yo. So chinhu chikuitika kuvanhu vakawanda, but people maybe hapana pekutaura nati kokunyora hapana. So ndopatinoti utsanangura ipapo and then tovhurira flow to talk. And then I also, because majority of them vanoziva, but if they want me to repeat, I'll gladly repeat the story again. Yes. To repeat kuti mutaure mimi. You know, but you can talk as it is right now. Then I think it will be easier because ndichiri panguva yekusada kudzokera zvinhu zvinondibowa, just like zvatambotanga kutaura zvemacomments, the whole thing, people trying to create enemies. Zvinongo hatisi tese takasimba papfungwa, ndiri comedian ndo kwangu ikoko zvimwe zvese izvi guys. Anyway, pakafa vabereki vangu nyaya yandaudza Sismeli nhasi angariti shamwari ndinoziva kuti chii, dad wangu pawakafa muna 1997 hatinozombodzokera kumusha. And the day that takavaviga hatinozombodzokera. It was so weird and very sad kuti takatovasiya baba wangu masvingo, and then vatadzokana namama vatatotangoita life yedu, but my dad's relatives never followed up nguva iyoyo. There is so many sides to the story, but pandoda kusvika ndepekuti nyaya yanga iri yekuti hama dzababa dzakazouya kuzotora masini kumba, dzakatanga kufambira kuti mari yepensheni yakasiyirwa ani, zvekufamba sei, to an extent yekutoya nerori kuya kuzotuta furniture guys, mubhedha, matv. Takasara tisina tv Sismeli. And you know how, like, how old were you, Papa? I think I was now 9 or 8. And you said you are 2. Your sister, how old was she?
My sister was very young, but zvakazotanga zvoitika when my mother died 98 and then 99 tasara nagogo manje mai nababa vese vafa hama dzababa bva dzazotanga kutevera property. Okay. So it's very unfortunate also kuti one of the other properties akazoitwa lost. That one is for another day. But vaitoda zvese kana neimba yacho nechichi vakauya nerwori vakatora zvinhu. So we were just talking babe and chiti but zviri right here. Ende zvinhu zvakadaro zvinosiya pain yakaita sei mukati memwana achiona kuti zvinhu zvakadai zviri kutoitika. And then iye paanokura ari munhu akaita sei. And vanhu kana paine zvakamboitika kwamuri like that, how did you actually handle it? Because now ndikazvifunga ndeimwe pain yekuti unonge wakangoiviga mwana kuti but vana zvakandirwadza zvavakaita. So in other words apa patikutaura kuti you are saying for you to be who you are today kana to where you are today and pekuti like wambotaura soko randibata nekuti handisi munhu asiwo ndiri munhu at the same time. Yeah, you were telling me about your life. Paonga pakugara kwese kwakaita magariro and uchingogarawo uchingoitawo zvawaita, you know, uchingoriwo munhu zvako. That was the cause, the root cause yekuti panga pane imba, right? Yakasiwa nevabereki. Ichinzi imba yevana Ashley nemunina wako, you being the first born, right? And then hama dzababa ndokuya ndokutora ndokusiya musina chinhu. That ended up forcing you guys kuti right even right now kwamunochikumba ndekudu. I don't think we have. Tinotongo tikasatoka akadzirira vana vedu I don't even know what vachita say. That's iyekwa imba itself zvakazosara zvoitika tatokuro kuti pane right pane situation yatinorarama yekuti when it's happening sisimeli you don't know kuti zviri kutoitika, right? I grew up staying with my grandmother saka ndo vanenge vaamai. So ana sekuru become like my brothers. So one of the sekuru starts doing online trading. Onyura mari dzevanhu, onyudzwa, oita sei. To a point yekuti anotozosvika pakutonokumbira mhomzo wake, which is my grandmother, kuti ndoita sei. Okay, hold on. Okay, so urikuti wewe imba yasiwa muri vadiki mimi. Matorwa hama dzababa dzaangotora furniture nezvimwe zvavaigona kutora idziya madzikwa maidzi ndimbuya vamai vamai kwamainda kunogara saka hama dzababa dzatora furniture masara nambuya mai vamai then kune mwana wambuya ava sekuru vako adodzi amai vako vari kuita online trading nemari dzevanhu vonyura mari dzevanhu and then voenda kuna mai vavano vembuya venyu nekuchengetai kuti ndipe imba yevana. Exactly like that. Zvokuti inini ndenge ndakugarawo hamusamwe saka ndinotofonerwa for a while nchinzi ko zvinoita here kuti tipo matitle deeds kuna sekuru vako anogona kupinda ma1. So zvinonetsa pakuti mixed feelings. Sometimes you're like it's okay zvinovosungwa here, and then sometimes uzoti but hazviite zvinoita voita sei. So it became a very big problem, like Jaka draw a big wedge between me and Hamad Zamay Gogo vangu and my uncles. It's not the situation now. We have managed to bury the hatchet. But when it happened, it was like that, where munhu wese anoti iwewo uri enemy cause waramba kuti imba yenyu itengeswe nenzira iyoyo. So they go through my sister and get the title deeds, and then she signs for a loan and but you said the sister was younger than you. Yes, she was younger than me. So how come she signed for the house in Kurariko? Right. Vabereki pavakafa kudhara pepe vanga vaine imba kumaubra yavanga vavaka. Alright. And then hama against hama dzokamai dzokababa vari kurwisanisana hamene zvavanenge vachingoitana handiti isisi hata zvakawanda zvatoziva, but what we know is imba iyoyo hatamboigara yakanzi yakutengeswa nemalawyers kuti kutengwe 2
dzemugeto kuitira kuti titi Ashley One yake yake, Rejoice yake. yake. Right. So they find one house and for some reason they give Rejoice first. They say Rejoice ndiwe yakwe. And then Ashley tuzomtengera. Pozoita nyaya dzekuti inflation haichatengwa handizivi. So we end up having one house. Right. So this one house ina Rejoice mukati atonyoreswa mazita ari mudiki. So by the time anenge azoti kureyo pakutanga nyaya dzechimbadzo ichi ndiye still ane access yekukwanisa kunyora mapepa kusaina kuti tengesa imba. So it can either be something that could have been planned kudhara kuti uyo anogonozotinetsa kana kuti amen kana kuti zvakatongoitika circumstantial kuti ndiye angatori mudiki and ndo zvakaitika but ndo mamirira inozoita nyaya iyi. Alright. So tikutaura panapa kuti Rejoice mudiki since angari ane zita, let's say vakangoti ndiye totanga nelast born kuti toisa imba musika rake ari mwana mudiki and so sekuru voita problem yekuti vanyura mari dzevana vaenda kuna mai vavo kuti tikuda imba yenyu yamakasigwa imini. Was there any other house? It is the same house that you were It's the same house my grandmother was staying. It's the same house we ended up growing up in. It's the same house that the only so family house. The mom, your grandma now agrees to this kuti yes mwana imba yavari kugara na iwe yamuri kugara ini hakuna imwe imba kunze kuti ndokupa mwana ngutengesa ako ubadira square. Yes. And then what happened to you and the grandma? Vanga vapromiswa kunzi don't worry inogona kudzoka inogona kuita sei. But ndo zvandikutaura kuti mamwe magrey areas aya anotoitika kamusingatoona kuti ari kuitika but achitoitika and that's how sad the story is. But even talking about it now it may bring me real terrible backlash with my family but inyaya inongorwadza. Yes, you need to lay out your feelings, yeah? At some point, yes. So that they know how you feel. Because in our society of these days, guys, the fortunate part is now there is social media and there is too much exposure. We've got our voices, Clara. Yes. We now have our voices. We can say, we can air out what we want to say. Yeah. And it. So, Mama, She was watching, right? She was watching. You are tweeting, Mrs. Smith. Yeah, you are. And you were sleeping. Okay, guys. Artist kuda kuti pamene ma emotions anosimuka and what not saka tinotaura chiseka zvedi as I said kuti it's just a podcast but different nekuti isusu tiri kuita ichi iri live anditomuwanita ari ma videos. We are just having a conversation vanorelate vachirelata anditika muri kuzwa zvaari kutaura kuti ndimbuya anditika ndimbuya vari kuchengeta vana mai vamai vaspiwa vana pane imba hombe iri kumaubra then mbuya vochokotwa nevana vavo vakomana vane vadzadza mai vaka kuti tadi kutengesa zvizvo pakasiyiwa nasikana 2 ndo pakatangira red flag. Red flag, red flag because mbuya vaivanga kuti tinoitengeserei vanogara vese muruiba yoyi kana vawanikwa vanongosiya yakadaro voisa loja anenge adzoka kumurume wekudzoka pachigara why would nemari influctuator why would they say kuti ngatitengese imba kutenga dzine 2? That is a red flag. Mbuya ubva vabvuma guys the same house yavari kugara imomo mumba nevana ava vobva vabvuma kuti kune mwana wavanyura mari ndokutengesa imba kuti tinde saka after like vabvuma gogo kuti imba ngaitengeswe. Where did you end up staying now? No, Roger today. Saka makabuda from your own house to go and rent. I think that's basically what it looks like, yes. Because obviously this is sad, yeah? Very, very sad. And it's really sad. It gets to a point where no one has ever set us all down. But it's not so discuss because munhu wese aibuda nevision yake. And because were also the black sheep that's very loud in the family. But it's really, that's how it really panned out. The house gets taken, gets sold and taken, and go.
wotomboendeswa kana wombotenderedzwa womboenda kuhanzvadzi yavo. You know, now it's an older woman who doesn't have a place to stay. Munhu anga achimuka achirima kagarden kake. But I want to understand one thing. How did they get the signature? Because this one was young. No, not young like that. Anga atoti kure nyaya iyi ndiye munana 2018 le. Recently, 2018 akufundara kapa. 2018 inini ndanda kumurume ka. Saka kumurume ndokadaifonerwa nichinzi to zvinoita here. Murume wangu otomboti kadhira kakasipo. And then zvowombofila kunge pamwe wakufurirwa kuti nemurume pamwe hasi kukunzwisisa kuti your family is in trouble. You know, but that's how really it panned out. So ini ndanisisiri kumba ndiri nyuli kumurume kwacho anyway. Saka gogo ndinotomboti gare navo mbichana or not, but asati zvanatsobalance nandisanda unatsogona kunatso right. Pane kaishwe kuti isusu tisati tane mari futi yekuti tinatsoita take care of munhu mukuru. And pampacho pamba hapadyiwe nenyama for like 6 days. Saka munhu mukuru akauya anofila kunge pamwe muri kutoita sei muri kutomubatirira. Munhu mukuru anofanira kurelaxa. Kana auya anofanira kushanyira oenda kumba kwake. Vanga vasina pekudaro gogo vangu inini. Vanga vasina and tozopedzisira kuti unogara kumusha. Munhu anga chembere maharare inogara kumusha. Munako kumusha kwacho? Hatina kumusha kwawo kwesister yavo. Saka musikana angasara last born nemba kwenyu mudiki nina wakoyo vakakwanisa kumuzvezveredza kuti asaini. Because akasaina asingaziye kuti aitoziya vakatomu nyaya iyi yakatoita kanguva ka. And then inini ndobva ndatoita kakumakwa because ndairamba ndichiti no, but my sister ndiye aingofarirwa kumba. So kwanga vari vaiswera vese vachiwirirana naye ndokwavakasainisa iko. And then the house ende zvekuti my sister hatoudza kuti ndasaina mapepa ndinototi ndafind out ndega ndotomuconfronta kuti iwe because akatanga kurwara manje ane stress nepressure akutya kuti nyaya iyi ikaputika ndoita sei ndasaina mapepa tatenda hasi kuzviziva ndonzi tatenda. Kusvika ndatozoona kuti uyu munhu yakasaina mapepa vatamugarisa pasi neni namufundisi Chinyemba. Mufundisi Nyemba veAFM vakanga vakatadhopta tiri vana vawaitengesa uchiko pakashaika moms kudhara. Saka ndobva tamugarisa pasi ndobva azotaura ega akati hai inini guys ndakatosaina mapepa asisina imba yakatoenda kune malone shark chitomirirai kuti itese either ibhadharo but handisi kuona. Ende zvesho unotofunga kuti nyaya iyi imba haiendeka unotoenda mumba panototanga kutoya maeviction notice. How much was this? Do you know how much what the amount of the money? I don't know how much they had borrowed, but mari iyi imba iyi haina kutengeswa more than 20,000 and chikwereti changa chiri about 11,000 chichi ndokuti baba wedu atinyemba ndo vanozotsvaga lawyer rinozofambisa nyaya yachona kuti vaone kuti patengeswa chii zvafamba sei. And inini ndanda kutongotiwochi can I also have a piece because imba yangu kana pasara change mundipo but hapana kusara change because you know why my legal fees imba yatengeswa 20,000 yatengeswa ne-high court anditi yatengeswa zvechimbabve ende muridzi wechikwereti anenge aine ake ma-interest nemachi zvokuti I think baba wangu vakakwanisa vanotengera chiko according to him vanoti change iyoyo ndo yakakubatsira. Vakanditengera laptop vakandibhadharira kafees kanenge kakari ke200 here kunonzi kuMarketers Association in Zimbabwe. Ndichiita course yenhingirina zvemarketing zvangu zveonline izvi ndokwandakaiita ikoko and that was in 2018 and hapana imwe mari papastori notonoona kuti hapana imwe mari yamboni which means imba yakatongoenda nechikwereti. Mari yakakweretwa iyoyo ndiyo the most. Saka iwewe semunhu angati kure yavorwa imba yaenda mabhama kuenda unolodja paya who was paying mari ndawo zimaibhadhara nei kwamailodja kwacho? Nonzi gogo ndo vailodja inini tailodja of course tiri vadiki kari kumurume techilodja hatisi vanhu havasi responsible for us but munhu akasara ari affected the most ndigogo and vanga vakutolojerwa ne-one of her sons ivavo vekutora imba vamwe vacho. Okay. So what happened to where's she?
She passed away. She didn't last. I think she passed away 2 years after that because it took a big toll on her. Vakatanga kutorwara. Vangwari diabetic vaine BP. So imagine staying in people's houses, moving here and there, kuroja, kunokerwa kubvunzwa rent, kubvunzwa mari magetsi, kuita duty. You know, kuroja mahaifiridzi, shamwari dzako dzekuchechi dzichikuona kuti wakuroja. It really did take a toll on her. And kuti isusu tinenge chishanyanyoshanya zvataita zvokuti kumba kwedu unomboenda womboita 3 days kana kuti ukanetsana nemurume wombonokula ikoko hapapa sina anything. Unonga kutozoti ndikanetsana nemunhu wandinaye panapa handina kokuenda, handina kokunorara overnight, handina kokuita sei. Ndosaka dzimwe nguva nyaya yangu chizonogumira kupi kunana Cynthia but kumusasviki kokuti unenge usisina chaipo kuti ndotaura pane pekuti zveshuwa zvikanatsokuomera unomboda kumboenda kumba kwenyu. Of course. Nyange uri munhu mukuru, nyange uri musha kwedu iri kuri kuone room. Kumba kwenyu unomboda kumbokuenda but unenge usisina kokuenda kwacho. Okay. And then hama dzababa tinenge takatomakana we don't know each other like that. Zvinoita kunge zviri automatic kuti nekuti tiri hama so we know each other, but ininde nditoriwo nezvangu zvandobhelievha kuti ndakatadzirwa ivo achiti pamwe ndinotadzawo zvakati. So it's always hama hainei kuti ndeyababa or ndeyamai, hama munhu and anything can happen. True. Saka sekuru ava vekutoresa imba makambozo like wakatombokwanisa kuva confront nakuvabvunza uri kana kumboita conversation navo like kuti unyaso one closure kana kuti because he is owing you guys. This guy is owing you imba. Nandutaura kuti even like in my version, and this is how I see it and I believe it's truth. Ukambona umwana wekuti nototi but hembe yako ndiye white and green, imota haisi. Totetisana naro 2 weeks. There's nothing I can do. But have you ever had any conversation along those lines now? No, I have not. But ndoziya kuti even when my grandmother died, hama dzese dzaitouya dzichiti hanzi ndiwo wakatengesa imba tatenda iweyo. Ndo that's how hama can do that. Nyaya inogona kutwista ndikazevera kuna uyu. But was there a case like that? There was no case like that. I mean like yekuti iwo people hama dzaitaura kuti tatenda ndiyatengesa imba. Ndo mapenderwo aya yakatoitwa. Right now mukasimudza phone mukafonera any hama yekwagogo vangu because now when they explain to their other handakudze payasvika nyaya yacho kuti yakatosvika mari ikapera ini ndikakudze kuti ndakatozoti ndakatengerwa laptop ndikabhadharwa fees yeku-MICZ. Saka ipapo that corner of this case is the one that they told everyone. So it is no longer an issue of I'm owed. It is an issue of why are they saying this? It's not true. But then again, andina simba kana nguva yekuargua nezvinhu zvekunyepa because nyaya yakatanga ikaenda so. So in other words, dzimwe hama dzenyu right now dzikutobhelievha kuti wedu wakatengesa imba. Vanhu vatozvibhelievha kunhama kwagogo vangu. Handinambobvira ndazomboitaura kana kuadresa but yakandirwadza nyaya iyi zvokuti unotanga ucharwadzwa kuti hamuna imba wozotanga kurwadzwa kuti ndini nditotora blame. Yeah, exactly. Ndini tori black sheep. Unonga wagara uri black sheep so it's easy to say handi kuti. Yeah. Sure. Saka zvakaoma. Saka for instance today paitika problem yekuti you need to go home kuti vamboneta like variko here sekura kuti I mean vachiona muchiloja from one place to another. Vanotaura kuti kudi vanofila sei. Pana notombotaura nezvazvo. Kwavari zvingori bho zvakadaro. Ivo havanawo pekugara. Ivo vakazokiya vamwe vachona vakabuda munyika, vamwe munyika munomu handichaitaura munyika yacho yavari but vamwe. And then vamwe vachono vakaitawo plan nemhuri yavo vanotogarawo kustand kwavo vanotoitawo life yavo. And my only sister is in Cape Town. Opucha akafunga kuti ndodzoka kumba ndodzoka kuti. Hakuna kwekudzoka. Yo. Akatongodzoka anoya kwangu zvino kwangu pamwe togonoonetsana tivatedzanga. Pamwe kune kusingamuitire, munhu anenge achida kungoendawo kumba kwavo but asina kumba kwavo kwekuti anoenda. Akatodzoka kuZimbabwe. In any case, it's what I want because she's very hardworking and ndingodawo kuti dai pawanika mukana kuti adzoke and then timbotanga kuzamazama because zvebusiness ndo zvake.
tichipusha tichidai so, but akanza adzoka nhasi tese tiri kutonongonoungana mukona mangu tichitotangira ipapo. And I think it's a situation, haisi yangu ndega zvayo, it doesn't make me special, but it's just a situation inongoripo. Sure. Guys, do you hear? You see, could we relate, guys? Shut up, we need to talk about this timbos go much tower, guys. It's just that kuti inini ndakazofind out voice rangu hanimuniza nyaya yacho kuti inofanana nenyaya yangu nabankuru wangu kaiyaya yatakazotakachiwa fonera pano palive paya antimaona kuti vanoramba kuti mai vangu vavigwe pasaidi pemurume wavo vashayika vachitaura kuti muno mumusha medu hamuwigwi hure raita hure musure mokunge mudhara afa ivo asi vanhu vekumasvingo imi miswai vanhu vekumasvingo miswai nokuti vanhu vekumasvingo imi ndimi honzeri ndimi makoi. By the way, indobva kumasvingo kana ndobva kumasvingo asi vanhu vekumasvingo miswai. Thank you. Vanhu vekumasvingo miswai ndosaka recent in-laws inotonatoti vanhu vekumasvingo vatongori vanhu vekumasvingo handiti ndivo vanokutikisa uchinzanzi vanhu vekumasvingo andika because guys onai ndo zvikangofanana neiyo yenyaya yavo vanhu kumasvingo kweduku ukama hwangotanga razongoita hure pakuti pafikwa nemurume mauya kuti toda kutora zvinhu zvakasiwa nemurume uyu toda kutora zvinhu zvababa wako zvemunin'ina ndimukoma ka toda kutora zvinhu zvemukoma wavo zvemunin'ina wangu nokuti ndini mukuru mufamily. So I want to take pane vana varipo 4 pane mukadzi ari murume wako avachienda kumba kwako. No, izvi zvaitoitika ipapo kwaidzi vakatanga vakatoya nerori kakuti we need to take everything andika vakatora they didn't care vakaenda vachienda nezimota momuzangu vachienda kupolisi ka andika vachienda kukoti kava vane muchato vachinotsuka chinzi nekoti mapusa kudhara mapusa achanaka vachitopiwa court order ipapo kudzaidai navo munotakura zvichidzoke same day vachiteverana kumasure kudaistory vachinodzoswa pavene zvinhu chidzirokezai pamakazvitora vachitogwa chivhaligwa ishumburesitokura chimwe pachanga chiri. So that day iroro rekuti vambosungwa vakuda kusungwa momuzobati aiwa handisikuda kuvasungisa chivavhurira vene zvivamuzadzoka ndombotangira kunzi hure yatove enemy pane mangangari muchirungu wamaona yatove hure andimaona vazofa pane uri kubuda guys kuchinzi ndoda kuvigwa pasaidi pemurume wangu ndikafa. Remember ava vafa kavo avakazazoya brother but achizivi mai paida but hazvizvi zvavawa kuitwaka kana vaida kugara naka mukadzi wemunin'ina wavo vaivanga kuchitanga nenzira chaiyo handika vochita shoko vorambwa handiti kwete kuti hauna kuisa shoko hauna kudii wangotakura zvinhu nemasvingo vamwe chete masvingo laini kaipi ndida kuziva kuti ndine antimasizi imasvingo laini imasvingo laini isemulaini mashurugu inditori mushurugu guys kumbwa kushurugu ere ndobva ushurugu kubva kwacho panhema kubva ndokubva mai vanguka ngwani vandichipamba mavhimi papavhiya panhema pakufiri uri mwana wokumusha kwamai vangu chokwadi saka handitiwazviona ndichakutarisa zveri but main page ndakangoanbloka kudhara hati muri kuona guys kuti zvinhu izvi zvine trend zvinofanana guys vanhu vekumasvingo nhasi gaingotaura ichibatabata vanhu vekumasvingo ini kana muchindituka mubva makotonitukasimeli munogara navo sei nhai pano pajari she's so funny ende vakanga vasimbira chinhu vatochisimbira but guys masikati chikopotero nyaya iri kurwadza nyaya but it's true waona vanhu vekumasvingo just because kumasvingo paunoti ava vanhu vari kumasure kwenguva vanotitukisa chindikachadiko nanhu vemasvingo handiwana kumasvingo guys ukapfeka tirauzi unonzi uri hure handi muri kunzwa maiwi ukaenda nelipstiki wakazara lipstiki unonzi uri tambeni uri hure hauzvibvumigwi vanozviita kune masvingo kwedu kuvanozviita
vanozviita kumasvingo kumasvingo guys mirai ndikudzei kana wakaroorwa kumasvingo anditika hauna sei murume ndiye ane sei murume ndiye anotonga ndiye anotaura handi muri kuona iwe chako chitonongo chikoti yebo ngosi yebo basi yebo baba chaataura ndochatongo chikovhuma haubvumi kukuita nharo kunonzi ukuita nharo nemurume ndo masvingo for you unoti kana ukatoroorwa uri muroora unofanira kuita take care of munhu wese neasingakudi uya zvachose you need to take care of them vese because iwe uri murohwa hauna chaunotaura iwe uri murohwa wakauya pano kuzosafa uri dhongiwo unokusafa saka vanhu vekumasvingo miswai miswai vanhu vekumasvingo miswai precious kana vanopfeka matrauzi anditika iko zvino vanopfeka nekuda kwekuexposure yakudiwo yakuenda ichimudikira vamwe vabereki vakuta kuchizvisisa asi kudhara right chifaniso ndiri kurira asi zvikuita gaitidai so regai tivhurire vamwe malaive anditika hanzi nimai vangu vainzivhure because vaipfeka mapulling socks netimu thank you kwai vainzivhure because vaipfeka mapulling socks kumasvingo nevangopfeka dresi rako tsiga ndikuroro rakadzikama nebhurauzi rako rakasvika maoko nedhuku yako masvingo kana uri muno kumasvingo kune vanzi voda ndivuramanje ndakavaorora vakafa vakati hanzi toda munhu ari yavo fallout nema-inlaws avo hanzi vainzi vasiye basi vanga vari pamukadzanoshanda kunational breweries ndo vaitesta kulab vachinzi vasiye basa iroro neukoshwe roro kunzi vauye varime kumusha vagare kuno ichokwadi kana uri munhu wekumasvingo uri mukadzi wekumasvingo unofanira kugara kumba unofanira kugara kumusha uchirima zvokushanda zvinge zvemahure zvinoitwa nemahure mari inotambirwa namama amwene hanzi kwaguti mahwani unotorana nezambia umenofoti ndokumusha kwangu ndakaroorwa ikoko kumasvingo ndakavambabisa nezineni ndikadzokera kumba kwedu rabhizi dzevanhu dziya hanzi masvingo ese ndakunza kumatrix dei zvaikwanisa chokwadi masvingo ese vabvenda kwatafadza zvida vakambonomisa negumbo wati negumbo wati nokuti vanhu vaya irikoni handizivi aitomti when is the opening? I don't. Hanzi inonzi open day. Let me check. I'll check. Ndakaona ichipostwa naRiomi yeMatrix. Open day. Hazosvikere kwekwe yabva ndichisara ipano. Tigara ipano mumboisumuza madhiramu matai. Kana mchida kuti musasare munotosvika ikoko kamonyarara zvenyu mugara mukona which is what I do. Asi ndo saka here. Okay. Ndikasvika ndakasangana neni real life vanhu vakoziya sinoveza asi nepakamera. Ndosara here kuitira aiwa usara. Asi ndosariswa. Ndinobva kuri ndobva wabvuta. Ndobva pane rupiri ndokutapa pamuchapendi pane rupiri apa. Inluza ndorora. Yakairiko yesterday. Nema azvite. Yesterday. No, nezirokwa kusina losi. Vanessa handitsikiko nokuti tafadza kubona ngokuchinjira wasvika ubvati Mrs. Mendi kufa kuti ndai kuno munhu jena anonzani uya Chirombe ine munhu ina Chirombe uko iye Chirombe ine munhu ina Chirombe uko taura kunobani ndozimeli iwe zisitarako taura sako nozani ndozimeli meruwei uchiiwe meruwa kupi Hey,
aiwa Nani? Oh, Nani. Okay. Nani? Serious. right saka guys vanoda kushare vanoda kutaura the same nyaya dzakafanana ndisenge nyaya yakutaura nezvayo iyi antika vakasangana anzi Louisa is so personable, nice to see her in this life. Imi wana kunyara nyara guys Louisa msumuziva imi anzali pane rupiri wangu akutsvaga muzungu mini mwaudaiwo kuti sei guys achinonga zviyo munzungu. Okay. Oh. Louisa anononga zviyo munzungu musho Amuswa shone yao. kuti musho wezviyo kaona katsidi anononga achinonga munzungu Do you understand what she's saying? What is she saying? She's saying I speak the truth. You do? Really? Are you real? I'm analyzing so on. That's what she said. pakuanalyza No, she's good. she's a good analyzer. Problem ya Louisa analyzing yacho anoitira ikoko kuzvinyaya zvisina basa. You see, zvinyaya zvisina basa zvekurwa kwevanhu zvemusititi kuti vazokona naso ndokwatotangira but akuenda Ariko kudaro nokuti ndinosoti akanyatsa kubatisa kunyatsa pamuwadze kumusoro anodzirova idzi Observe. vakatonge azvakakuomera ine ahada. Alright guys, kana varipo guys anditika vari kuda kumbotaurawo nyaya iyi inokuti inovhura marondera rakawanda kuvana vanosiyiwa vari nherera hama dzopamba. Handizivi kuti sequence yacho kana kuti pfungwa dzavo apa pakati pedu apa izvozvi so apa vanhu vari kudii endei muno pakati pedu apa izvozvi so pakati pedu apa pane vamwe vanhu vatoripo izvozvi antika vari toxic like that vekuti izvozvi vari kukomenta apa asi ivo vari kutorerawo vana venanabhudhi vavo vana vehadha dzavo vari kutorera vana vari supposed kuprotecta vari pabishi nekuda kutora kupamba property. Kunonzi kupamba property because hauisi yako yasiyiwa chinzi ndeyevana kuti pavanokura iko zvino muri kuona namai Jeremiah vanongomufamba guys makona papa wakabuda papa ya guys upenyu hwavararama dei pasina kuchitiko chakaita chatasiri kuzomboziva anti maona asi munhu wekuti vakadii vari kumba kwavo sezvo munenge vari kukepta nikadei vachigara nebhamba ipapapo anti vachikuza ndikutambura chikafu asi rufu yakakosha ndinayo kana kumwe kushingirira marriage hauzomboshingira kana dzimwe kushingirira marriage shuwa haushingiriri ndineko kwenda ndineka address kangu kekuti ende dzimwe nguva varume vanotozokubata zvaunokata kuzakuta unokwenda hauna kupi hauna kukuenda saka angatoti kokuenda iwo hautorina saka ndingachita yesese aningachikuita chizoti uchagara pano nekusingaperi because unogoing depi guys. Asi vabereki vako vakakusiyira ningikiri vakasiya imba vakashanda vakasiya imba chiti ndeye vana vangu vachagarawo vakura musekuru waita ndokunga paupenyu ka avafi vakabata zvinobatika sekuru nangu sekuru kana makanditarisa ndikuti paupenyu hamufi makabata zvinobatika hakuna chichabatika chamuchaita sekuru kana makanditarisa sekuru do right by these kids. Do right by these kids. Enandiri mimi kana 2 rooms chaichaiyo hamino kuti kwarire kune ma 2 rooms ndekupi mutengere vana ava 2 rooms mutaura kuti anyway ndakakanganisa hangu ndati mubatene papapo 2 rooms chaichaiyo vozotsvagawo kuextenda chinda because paupenyu chemuchepo kana zvakangomira zvakadai so amausi kuzobata chichaitika muchange muchimbotenderera muchingombeya saizvozvo muchingoenda muri rombe makadaro. Komende amasizomema ini ndine hanzvanzi yangu step brother yandoita zino irema akapotsa andibata chibharo dai mama vasina kusvika ndakatobatwa chibharo. Step brother akandiudza nyaya akandudza inondityisa ya
muvunze kuti she come Mira tauri. handisi kuda kuti ndiitaure yese. It's her story to say, but yabva yabatana neimwe yandaona yandatiza pa yandaudza neyandatiza papi pasocial media imini nyaya iyi vanhu manje vanenge vachifamba manje vakazvichengeta zvinhu izvi nekuti subconscious ndo inodefine kuti munhu uite munhu akaita sei. And I actually think chero vanhu vanotuka vanhu mucomment section pane zvavakaitwa kudhara Zviripo. zvakungofunga kuti ndakudefault munhu mwana ukamutadzira either achaita too nice or manipulatwa nenyika yese, which is my case and probably my sister as well. Kana kuti anoita munhu akashata zvachose apasina munhu oita munhu ari brutal mwana ndovhura ghost rekungo kuti angotuka nechakunzwa chi hai iyeye yekuti exactly zvo zvadzikisa heti yake ronda rake rinonamwa nemarwadzo Yes, especially kune maghost akadaro. Anenge akawanda akafika ghost. So anenge ane maissues iwayo akapedzera akabata chibharo kana kuti akakura asina rudo kana kuti vana vakakura chishungurudzwa vachiendwa nabereki saka vakakura vaine pain yekunzi anogana 5 o'clock achikora asina kana kuti aidya something one per day. So akura now kana asina kuisa pain pane umwe munhu so that one is a tablet or injection yari kurarama nara chizvidoza anofanira kutanga azvidoza first kuti afile good. So pain yaanozvidoza nayo iyoyo anofanira kuibaya vamwe vanhu vese ende nekuda kwesocial media munhu yeye pamwe hasitori navanhu vepadhuze angosara nefoni yake akadai achiti Louise ari papi majeremia ari papi ganba watuka but haasi kuziva kuti chirwere chechi chinenge chichikura Spain. Yeah, good. Yeah. No, I do agree. You agree always fight. You agree papo. Because you see some of the comments in your running munuka, kana zvano posta kana zvanoita you know zvibvunza kuti munhu akadai soka ari munhu akaita sei exactly even after writing this and doing all this after this how is she feeling? How is she okay? Like normally moyo wake wakato ndo zvatori moyo wake utochidina achidina saka zvataura kuti Jackson iroro anda kubaya so it's a privilege to get a chance yekuenda public and then you talk about your pains or your sorrows or whatever you went through or you are going through. So it's a privilege yekuti ukawana that mukana wekuzvidisha out. The next person will come says mataura kuti uyu watati naye nezuro and she came and shared something like that to you because she now felt that her case was better. It was better than yours. Yours was worse. Hers was like I was scared to talk about this, but my Jeremiah went through big one. So you encourage her to say what I felt but did to say it Aisha atakwanana Louise atakutukana naye tomutukana so back. So we are killing a lot of people there. Some other things that related to Kawana. Behind the ghosts anenge achida kutaura uyoyo tomumisa because anenge akaona Louisa achimemaidzwa nenyaya yekuti akashare story yake maghosti amwe uchipinda manje imomo ndo pavari vari brutal. They went through that thing. They can't talk about it. Yes, they can't because it's a ghost. Yeah, exactly. And I believe kuti yangoitoenda pamberi pevanhu ndimwari nekuti chakazoita kuti ndiudze vanhu kuti was not because ndaida kuti vanhu vazive but ndaenda kutya manje kuti nyaya ikaifambira yese to the police vanhu havati vane maconnections ko vakazozviziva vanouya vachinditsvaga vakandiputitsa quietly. So that was the only ammunition I had. But inyaya inorwadza kuti chero mwana watiri kuona pafacebook dai papasina video iri kutenderera handifungi kuti aiudza vanhu zvinhu zvaakaitwa. No, she was not going. She was not. I can't watch it. I watched it. I couldn't finish Don't watch it. I couldn't finish it. Pane video remwana ari form wari kucirculate. It's circulating kana maona ndichiposta ndichituga ndikutuga vanhu nenyaya yemwana iye men are finding it funny. You know
to my surprise, they are finding it funny. Kuti mwana uyu akarepa, these guys were recording maform 4. Vachichinjana kurepa mwana musikana. Antika vachimisa zvigumwe 3 kuzasi. And actually they could be heard. The other one was heard saying kuti ivichinere umachicha haasi. Because maform 1 yenyu aya. Anyone, I'm pamusoro. Vachirekoda. You see, and then you see some other men. What echo? Yeah. I'm going to my tight red way. Shumbris wabata. That's what you can you hear us now? Makutinzwa. Something. Makutinzwa here, guys. Maybe some year actually. What's happening? Makutinzwa guys. So Okay. Mwana uya andaka drug you my jaded. The child was drugged. Mwana yaka drug you because I kana kuta movement kuta apaka ngodai soka. Aka ngodai. Itanza. Today, oh, it's shame. Yes, she was covering herself. Yes. So you see that I want to ask you guys, you saw that brutality. Yeah. And everybody right now is advocating kuti vakomana vanga vasunga. Vana vanga vabati vakaripa munhu vanorira kujera. Antika. You saw the girl, she couldn't even make any movement. You saw the girl, she couldn't even scream. Andimona. Hanakwanisa kana kuscreama. Asakatorepwa tichiona. Akatorepwa tichiona nditi. Ndizvo. Kubaya nezvigumwe ndakarwadziwa munoziya. Panoda kuti mwana akakadragiwa vachimubaya kubaika zvigumwe haana kana kubvinyuka kana kudii. Angangota straight kudai haana kana kubvinyuka. I don't think it's the first time vachizviita vakomana. I think first time. Vakusvika pachikoro apa kuvasikana vakawanda. Anza apana munhu akakwira, munhu akaenda kukwira. Mapolice nevanhu vari abusive, they don't choose vasikana vakawanda. Because no one is going to walk up to you 6 million kind of miss. No, they look for someone who looks weaker, who doesn't look like they have much, who doesn't look like they have many people in their lives, who look like they are really ready to die for anything. Those are the people. So there could be something also wrong with the girl. They target. Police do that. Yeah, kune parents kuti ukavaudza kuti ndanzwai. Vanongotanga kuti vane mukomana utanga kushaudza saka mwana anobva atozara self instinct, mwana asina wekutaurira haachashei actually reserved. Saka mwana uyoyo akaitwa zvaaitwa ikoko anongoyodi onyarara. Saka vana kuchikoro tinotonotisa tichikura pai kuti uyu chiro ndikamurova nhasi mai vacho vamire vachipopota kana siki kana bvuti. Exactly. Inini I was like that kuti mai vangu vaiti ndikanzi voti dzokera ikoko, otherwise ndoenda ikoko ndoti vakurove uvadzosere back. Saka ndaitozva kuti nomusango vanotoipindira, but havaipindiri vachindorova vanoipindira vachiti mwana wenyu nevanhu vavaparwa ngava ground varova. Saka I was open. Ende mwana anodiwa ari confident anooneka chero neukuru hwake zvinotongooneka kuti zveshuwa. Thank you. Saka mwana uyu maybe akaitwa zvakawanda achibholiwa vakatoona kuti uyu ari weak. It's very easy to see vana vafamba vari unotomuona kuti akaomerwa. Yes. Right. Yeah. Saka that's why she's vaimborova mgodzi vachikudai. Okay, hold on Louisa. Pane murume wako panapa anyora hanzi email, I am Louisa's ex-husband from 5 years ago. Thank you for looking after ye. You all looked beautiful. So that's your ex-husband. Zveshuwa anogara nagogo zvakaitika muna January nyaya yakatsikwa-tsikwa. True, zviri kunzi anogara nagogo. Ndakuudzai kuti there's something
akati zvakawanda asina kutaurira. But now nyaya yakatsikwa, but it has come back to light again. So it's now going to be reopened again. Because now I saw even Tisafaza Chidawa, I think today or tomorrow, anenge aripo ground. Yeah. Are you serious? You see? So zvagona zvavaita izvozvi zvese Wavandokwani. zvagona zvavaita izvi handisi maona. Thank you. Saka ichatovhurwa case and they will start investigating kuti mwana uyu zvakaitwa zvizvo muna January zvamutaura zvakana January yakaripotwa kupi this case and what was the outcome of the case. Iri kutotaka kutoningirira futi because how could they report? Kuchengeta vanhu vakafanana nevaya vakasinga vakomana vaya no marapist serial rapist kurekodha vachisekerera vachita zvinhu zvakadaro and then tiona varume vekumasvingo vanga vachinyora kuti arikuzvifarira hasichena kuti mwana uyu pane varume vakatokomenda zvinhu zviri negative. ndakuposta pane mukomenda ndaiposta comment iyoyo achitosa malaughing emoji kutoseka wena. What is so fun about that video? Tiri fanje tukaseka uchisa comment uchiseka video yemwana ende ndikunyazoti Mwari kana Mwari muriko murume waya mupei mwana musikana mwana wake ambotanga aitwa zviya atione pain kuti achataura kuti wanga uchisekerera iri kwanzi nekuti musikana yaya ndakada kuita any action kana kudini aizvifarira. Guys investigate musikana baba achinyora misconception kuti rape mungati ascream acheme mwana. There is just so much going on there, guys. Yeah. Now I understand you are the person that I want to. Yes. Yeah. Even the pakataura story yake. She was so emotional. You could see. I remember she was crying. Yeah. What happened to Jera? Akamboshiya nyaya yake similar to that. But time I share, it was not a good timing. Angari mascandals ake. Vaiti pakati. So Barati, would you stop scrolling to feel it? Thank you. Don't mistake a paper, but I believe sorry. Because I don't mention a jumbo because that's not different of Vaka to mention out the Campo Caramache, so. Panoti Pakati, Panoti Pakati. I believed her. Yes, Kuchired and so on. I know a story. But today, that's where she broke down. I never took a tour of several times. And what's your confront? Yeah. To confront and don't tell about Jeremiah, you need to do that. You need to take your power back. Confront these people and hear what they have to say. Makato Munyara Naya Bagiri. When are we getting the house? She needs to confront them. Now she's got a voice. She can stand for herself. 101. 101 is a good. I mean, 101. Light your way, right? I don't know about him. He's not in the stand for the Oh, that's it. Oh, yeah, I'm still away. Until that was I don't know KFC, I think. KFC. I need KFC. We had a large jump with longer than the party. Admin promise number kavanhu vafone. Admin promise number. Ndokunda vaona comment section. Ndokupromise number kavanhu vafone so that they share their stories as well. Yekutorwa ama properties nehama dzama dzamai kana dzama dzababa. So guys, ndokupira kuti ndisirewo number ka comment section, ndisirewo number. Ndisirewo number, admin ndisirewo number vanhu vafone tinzwe nyaya dzavo zvekusangana naye Angela
dzekusangana nematambudziko ekuti hama dzinoda kutora zvinhu. Hazvibudi zvokumhanya kana hazvibudi zvokumhanya. Hazvibudi zvokumhanya. So wacharamba maybe kuramba achingozvitaura ndokubuda kwazvinoita. Right, varipo here vanoda kufona guys. If you want to call it for 19. Yes, man. So ndikutombodhila naye. Yes, man. Thank you, Christine. Thank you, Siskini. Right, ndapikina ndingirikiri number guys. Vanoda kufona for 19. Tinzwe for 19. Mlan. Ndokusona started ndiyo okay. Rake mwana pajimu na kama usema waina kia kumara. Yes, because you're Very big. Avasipa live kwavo. you were talking pink yesterday, right? Vari kuuyu, vari kungotiterera. Asimire utengere kozi. Hello, chauya mari. Guys, vari kunoda kufona guys, fona itinzwe. Fona itinzwe. Kuti kwenyuwo vana baba mukuru wenyu ava nana baba munini nana mai nini kuhama dzekwamai nini kuhama dzababa. Again tichitaura kudaro guys ka nyorai mawill. Nyorai mawill guys. Nyorai mawill munosiya mapa malawyers kana usina mari yekuisa kwalawyer ipa pastor vako kuchurch. Write your will and give it to your pastor. And then plan sure munobhadhara legal aid mogadzirirwa mawill enyu moita zvese. Vanoita here mahara mandikaendera. Ayo, $5 per month. Unenge watoona lawyer hanzichi? Right. Yes, okay. Hello, caller. Hi, Jack. Hello, Sister. Yes, caller. Panyaya dzemastendi dzandakitaura musha. Manage ine vanhu vo vana vari kune mazera akapiwa mastendi nasabhuku haife yakatorwa nedzinza hazvisve zvakaita because chinhu chinenge chichitozikanwa wakatomakwa mubhuku kuti iwewe stendi izvi wakaipiwa nasabhuku nemakurukota ake saka haife yakatorwa. Avo vaive vane femili yekuti baba vako kana kuti ndisekuru vako vanga vakabata minda yakawanda pozonzi pazvarwa vana kana kuti muzukuru wochipiwa datland paukama. Ndo mastenzi ane mutauro wakaipa iwayo ekuti kana ukazonzi wafirwa nemurume wakafanirwa ukatedzera muzekezeke wekuti haude kuteedzera mutemo uripo ipa unodzingwa. Vangokumisa because vanenge vachitire kana iye sabhuku wacho dzimwe nguva anenge asina futi masimba akanyanya pamwe watozi kunomangara kwamama ndovangatozokudhora achiti enda unogara pamba penhengekini. Inini for example ndapiwa stand inini nasabhuku. Pastendi pangu pane makuva, panga pane makuva 3. Makuva aya anga ane madifferent senior. Saka kune vamwe vakazenge chiri pastendi iyi yazopiwa munhu because yakanga ingorileedzerwa munhu but 5 December munhu kuti agare ndofanira papiwa kutoka ndikumakuro saka munofanira kunge muchitokufedza kuitira kuti musadetsani nevanhu vanofudza mombe vana vafanirwa kutoisa vanhu avo vakazoti mambo paakadeclare kuti tiri kuzviziva kune vamwe vanhu vakapiwa stendi vakatoti izvi dzimwe nzvimbo dzacho dzakaiswa zviuru zvakanga zvineti makuva evamwe vanhu. Hakuna munhu achatenderwa nemutemo wekuti anovigirwa kana mumwe munhu ipapo because iye ndo yato nzvimbo yake because chimwe chiuru chaigona kunge chitopa pakati pestendi yako iyoyo hatiti kuseri kwacho ileti yako yawapiwa ende ndo zvinhu zvakatiitika izvozvo. Saka ava vaive vamunana vachidzi vakazotora zvinhu vakazotora vanhu ini ndinokunyanya kumaruzevha vokwatambire tauro hapana uri muleke nekuti unengori pataita Taurai. kana uri kuti ndee dzemutese dzakaita dzimba dzemutauni kutaura chokwadi
vabereki ngavasiye vaisa mauyo kana uchinge une mari iye imba yacho hakuna mwana anokwanisa kuda kuzvitengesa yeye so that kana inongosa kunzi ndeyemhuri asi hakuna munhu ane simba rekufa akazonzi aitenge. Yeah, true. Hey, atimuri kudzoka zvitogona kola hanzi dzekumabicha dzinenge dzinenge dzichitozikanwa kuti sabhuku nemachinda ake akapa uyu but dzekutauni dzinonetsa atimaona saka pari kuda kuti paitwe unyore wiu rako unoisa kula lawyer kana kuti kuna pastor whatever kuti pave nesomething chiri in writing kuti kana ndikadai in case of my death, accidental death or whatever, imba yangu iyi kana stand yangu iyi vana vangu zvonyogwa in writing, nokuti ukasadaro vanhu vekwagutu vanhu vekumasvingo vanouya vachipamba vanochitora vanhu vekumasvingo kana iri yefamily haukwanisi kuenda kunotaura izvozvo kwamambo because inonzi ndeyefamily. Okay. Because mutemo mupanzi pada kuyazoiswa dhemu papachigara vanhu mune right yekuya muchibviswa negovernment because munonzi in 99 years kura kuti makore 99 ende vashoma vanhu vari kuzosvika 99 years about patera $5 like izvozvi mutero kwapo yekuti iwewe wakaita uchatotedzera zvekudiwa nefamily nokuti zvinonzi chinhu chakusirani kwanisa kutotumba naenda amene kana pane pamatinyatodibatisa aiwa ndikukudzwa inini kukudzwa zvakanaka ndonyatso kutokunzwai. It's very good education. Sure. Right, thank you very much, my sister. Thank you very much. Regaiti muzova. Vanotamba kudya panapa tichitaura tichiita zvedai vanhu vachidya. My sisters. Anooneka kufanana vava. Zvachose havana. Right. Kumusvingura fungai masvingo tine mukombe hatisi kutombo tichikunyepera kana kuti kudini kuti isusu titori vamwe wacho kumasvingo tinotozviona totozviziva hatiudzirwe panototaurwa chokunzi kumasvingo unotonyatsoona kuti uyu bharansi ibharansi zvokumusha kwangu kana ukudza ndobva ndobva kumasvingo tikazviona ibharansi zvokumusha kwangu. Right, varipo here vamwe guys varikuda kufona vasheya nyaya dzavo hanzi kunyanya kwachivi kana masvingo yose wangu masvingo yose zvakangofanana hazvina kuti kuti fupi hazvina kuti kupiko hanzi matambano louisa kochiko naye marita ngatirege kutukana pana atitukani minilovi chimudakazva minilovi zvinotapira akasunduruka usiuti zvinotapira. No. Definitely not. Minilova haiyera ndedoro majaya tichati mukuchita seika kudya chingwa kakuti chimwa doro hachikuti What happened? Okay. Taurai guys, pachivi todama sina mudakari pachivi pachivi muri papi kwenu Chibi. kwamuganda kutonzi kwani kwa chivi tena kwa mugandani fungai isusu tisana nekumasvingo wangu
tinoziva kutotaura izvozvo zvikatagwa nemunhu wekugokwe tinoti anovenga kuti anovenga haiti ane isusu titobvumidza kuzvitaura tichiveko we know it isu from the families we know tiri part of the family totozviziva zvikatagwa nemunhu wekubhingana nemudhevere anotukwa kunzi hazviiti isu ndisu vanhu vanofa kuti titaure nezvenyaya iyi nekuti tinobva kumasvingo ikoko anomaona masvingo inonzi inopama inenge yazvipama zvakare aiwa kana musiri ambozvaura tadziro kuno nemasvingo mbuye mbotitumirewo airtime right guys pane zvezvi munhu amuda kutaura ndikate zvangu life tizvidhakigwesu pano mutikate zvedu life but saka tikuda kutaura nenyaya yehama dzanamai nehama dzanababa anotora zvinhu zvevana vasiwa izvi kuti miswai mivaroi mimi miswai hakuna humwe uroyi hunodarika ihwohwo uroyi chero ukatora imba iyoyo kana kuti ukatora mari iyoyo uchiidya vana vemunhu vachitambura inonyatsodyika here mari hanzi ndibvunzire majeremaya kuti baba vavo vainzani uye anonzi fungai masendeke arikubvunza vainzi Gideon Green mwana waGideon Green vaishandepo vaishandawo kuZimfos vanga vari muOrbit ndobva vazoita mupurisa wezitherapy vavazopedzisira security head of security for Zimfos during his last days. Yes. Wow. Okay, that's nice. All right. Tell us something, guys. And play Luis. Let's tell us something. I had fun. I'm having fun, guys. Ndikubata zvakanaka. Hapana kundibata, ndikuzvibata I'm really having fun. I'm so grateful. I think ndiwo mukana wacho kuti nditende again. Sis man, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Pachedu. Thank you, guys. Guys, anything to, thank you. anyone to say anything? Thank you. Nana face me. Upenyu. Guys, nasu kubichi ndanakizwa kwa imi gungwa nasandamborona kai. Musabarona. Imi. Namsita. Time yangu. Ndakona ndisita kuumburuka kachaizvo. Nasindafara. Guru vari kufara nekumwe. Sara maguru achachipoko. Vazoumburuka muya mujecha muya. Ukachipoko muchavaona. Nasi ndichakatorisa kudhebhe ndokudzai. Vane picture aona ndiri kukanda izvi. After the live mhanya muone picture yakakanda. Kama Jeremiah. Tatenda madzimai nda kutenga imwe. Ine madzako tatenda. Apindura. Solo tatizo pala sepamino ngwane service. Asata vakuziita kuti anzi each man. That's the same case. Same case yekuta zeyeku. Kuti vakanzi vakacheka kudhara vakasiya vanhu. Serious. Shame. Ofamba mushe Emily chipo. Saka tautodzifambira pano. But it's so heartbreaking. Sekukana handizoti kwavari vanotovata vachifungwa kuti vana havari pai. Vachifungwa kuti vana havari pai. Havasi vana. Havasi vana kwavari but vana veumwe munhu. Kwavari havasi vana but vana veumwe munhu. Yeah, zvakaoma. But anyway, guys. I know hard feelings. Yeah. Jango out there for people to watch and listen.
Sure, I had duty. All of my life, I'm going to duty. Clara, para 2 days, they are going to go to the Simba. Chayo, they are going to go to the Clara. Even man find that rich auntie look. That makes you gracious. Rich auntie. Oh yeah. Who? Sue. Sue is bougie. Sue is Paris Hilton. Don't do that. Please don't do that to me. She's amazing. Okay, that's my style. Judith. No, there's many things that you mean out there. Dance the time to the time. Do you know what? I didn't expect that. That's what you know what I thought. So speaks in Igbo language. You know what Igbo language is? Polite, direct, straight. Exactly. Yes, I told you. Yes. So the more I mind, I was like, But when it's something just not from you from it. and then smelly gangster, guys. That's why. Gangster. My characters, they are. It's real, Guys, me and sweet is away training me. Me and sweet, very sweet lady. Yes. Yeah. Yes. We found it. Sweet Yeah. The other one. I know you. I like him. Sisi wangu bali sweet totally. Sisi wangu bali sweet totally. End of the road. End of the road. It's so natural. I belong to you. I belong to you, girl. Still I can't let go. It's so natural. You belong to me. I belong to you, girl. To the end of the road. So I can't let go. It's so natural. Thank you guys. Guys, we're just doing a cappella. Yes. A cappella, guys.
Dance. Yeah, we could also, yes. You guys will show my pretty legs that now 10 running dances. We have backup dances. Vanhu vari kuudza kuno. Backup dancers. Our backup dancer. Yeah. And also our female composer. And here, our model. And our sponsor. This is our model. Our vixen. Right? Should be. Make sure that is a promote. And Louise. The manager. Louise is the manager, guys. You don't do. I don't like swearing online, but we don't do bullshit in front of Louise. I should. Paizva muri kutaura ndakambozvidziwa zvichimo. Big ladies. You are talking. Okay. The song went through a lot. Yeah. It's suffered. The song is suffered. Vachagua. Kwai mazviwa here kuti Sheila Zoni yakadanana nemukadzi wachidhamu. Ichokwadi here. Wazviwa aiwa Sheila Zoni tinogona kumubvunza. Haimanichutu waimana kuti Asharas. Tinogona kumubvunza kamazviwe pini. Ndaichomufanira kutora nezuro Sheila because kune munhu ari kuinbox uku nerimwe zinyaya. Nyaya iri handisindi. Ndobva ndatomufonera uye asi ndobva atoda kutomufonera but yanga isingapindi. Kwaita shuwa namambo David Ghost. Hatisivakahondera. Achingobvunza Sheila. Achingobvunza Sheila ko zvinonetsei. Sheila ndibhururu wangu kai. Tongobvunza newe Sheila ko rumor, this rumor, what do you have to say about it? Ndokumbira kana pana anokwanisa kundinyorera history yemalive nezvipoko nechidwoziyo. I remember, no. It's going in. Yeah. Sorry, guys. Usachitaure nezita musana mangwana wakudhirowa wachipostiwa. Chikumbota usachitaure nezita musana mangwana wachidhirowa wachipostiwa. Zati wakachivenga ndokusvika pasi pemwoyo wese. I don't like it all either. Yeah. Clash of the Titans. Clash. In big. Next door. But chokadika zetika machitika isinogona kuti analyze that. But nai Louisa. Yeah, I don't know na nekadzuni ghost ya. Achite tingadamja vanogona kwakaudza mukadzi pamwe at some point kuti chi andikati kana chinza atara zvirichi. Anditi Anditi kuti akabva pakuirira kwawana. No, zvinonesa nezvokuda tisimeli. Ini ndikarwa nemi mangwana kana kusara mangwana. God forbid, it will never happen. So it's the fire. Ndinogona kutocreata zvokuti veshe vanoshamisika. Afire guy. Afire. Doro guys sort of celebrity. I'm very emotional. Sakatofanas. Alvanas, tipo kama ice blocks shoeless. Admin. Akuzviyere shoeless. No, but that's the quite. Aiwa totoda kwakachimwana shoeless. Totoda kwatakana. Tipo kama ice block kuti mbovera kuti Bora imela hivi.
Vakuchitanga penye kuwanda. Ngatichita. Ora ndisavhura live. Takutambusiria. Vatanga madzimina guys. Vatanga Turikutongwa. Tirikwabhisi. Guys, tirikubuliwa neExpress. Muchaona ndakanyarara kudera kwa-Express. Bullying me, she been bullying me. Guys! She been bullying me. Clout and Shimbres is bullying me. Azvidzaramba. Saka tikuda kwawana mariro maizvilavhu tizive kuti zvinoshanda. Zvioka kuna itakazvitaura asi tikati hakuna feki. Hakuna takazvitaura vakanga mwere guys. Tikati hazviko guys, hazviko. Hazviko. Aisai kuti hakuna kuda kutyisa vanhu chete chete mukadzi kaya. Tichiri naide. Katambara fedha. Akambondituka kaya. Saka tokona ngokafambawo kuti. Guys, tirikukontrolewa. Anofamba nebhodhoro reoxygen kudai.